Vedare tinokugamuchirai zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichiti Happy Easter kune avo vachange vachitravela nengoro dzemoto. Kana muchizotraveler for a long distance, make sure kuti you have enough rest kana kuti munofamba muri madriver maviri, and also do not drink and drive. Regai tibva tapinda mumaconfessions atinawo. Wanzi, hello mukomanashi, can you please hide my identity? Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo kana paine vangaita ukama naMwari vakwanise kundibatsirawo. Inini ndiri murume atambudzwa nemweya yerima. Pose pandinenge ndichinamata, ndinenge ndichimanifesta, ndinenge ndichinzwa kutsva, mweya iyi inenge ichibuda mumuviri mangu. Ndichingopedza kunamata inobva yadzoka zvekare. Kana ndikangoreka kunamata handirare, ndinenge ndichidzvinyiwa nekurohwa nezvinhu zvandinenge ndisingaoni. Apa ndinenge ndichinzwa zita rangu kuti rinenge richideketererwa, kuti mweya iyi inotofanira kuti inge ichigara pandiri. Apa iri kundirwadza zvakawandisa zvinoitwa nemweya iyi, inenge ichindisaboteja. Ndinotorota vari vanhu vakafa nezvidhoma nezvikwambo zvinenge zvichindirwisa. Kana paine vanokwanisa kundibatsirawo pachena kundinamatirirawo nhamba dzangu idzo dzandapa mukomanashi. Vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa naHaiti. If there are people who are willing kuti vange vachioffer prayer to our brother, please contact me, ndikupeiwo nhamba dzavo. Regai tipa taenda panyedu inotevera. Anzi, makadi mukomanashi, ndokumbira kuti mundipostere nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauyawo pano kuri kutotsvakawo help, and also kuti ndinge ndichitsvakirawo vana vangu help, nekuti tine matambudziko atiri kusangana nawo. But dambudziko iri rakatanga ndichiri kumaprazi, nenhau yekuti pane zvimwe zvinhu zvandakabata ndichiri kushanda ikoko kumaprazi. Baba vangu vaibvawo kuMalawi, saka tainge tisina kwataiti uku ndiko kumusha. Takazvarirwa tikakurira mumaprazi, hatina umwe upenyu hwataiziva kunze kwokungogara muprazi. Baba vedu vaishanda sakuku, vaifarirwa singaiti nemurungu, but izvi ndizvo zvakazokonzeresa kuti baba vazofa, nekuti ivo vakazotanga kunetsana neumwewo foromani. Iye aidawo kuti munin'ina wake ashande sakuku, saka baba vedu vakazotanga kuzvimba makumbo, ndokubva vazototadza kufamba zvachose. Pavakatadza kufamba, pasi petsoka dzavo painge pakuita mamwe maburi. Mumaburi imomo mainge muchibuda mamwe ainge akaita mamwe makonya aiva nemusoro mihombe. Saka amai vedu vaigara vakaisa tau mumvura yainge ine munyu, nekuti maburi iwawo aiva pasi petsoka dzababa ainhuhwa nekuda kwehurwa hwainge huchizoerera. Baba vedu vakafa rufu rwairwadza. After baba vavigwa, inini ndini ndakazoreplacea baba pachinzvimbo chavo, but handina kutanga kushanda as a cook. Ndainge ndichishandawo kumunda, ndokubva ndazochinjwa department ndikabva ndatanga kushanda kwaigobhorwa miti nekutema miti, nekuti paprazi ipapo murungu wepo aiva neimwe kampani yaita zvekuveza. Ikoko kwairwadza nekuti foromani wandainge ndava kushanda anda aivawo futi munin'ina wemunhu uya ainge akaurayisa baba vangu, saka aindiitira umwe utsinye hwainge husingaiti. Dzimwe nguva aikwanisa kuti ndikashanda zuva rose aibva andinyora half ticket. Saka kushungurudzwa kwangu kwaitozivikanwa nepurazi rose, nekuti uyu foromani aingoti padiki diki aindituka manzwi anenge akafanana nekuti Munyasarand, dzokera kuMalawi. Zvinhu izvo zvaigara zvichindibata, but ndairamba ndakashingirira, nekuti kunyangwe amai vangu kuti vakwanise kudya ndini ndaitoshanda, ende ndainge ndichangobvawo mukuwana. Saka mhuri yose yainge yakatarisana neni kuti ndikwanise kuramba basa. Ndaiona kuti hakuna kwataikwanisa kuzoenda, taingogarawo mukomboni imomo. Saka pane umwe mudhara aishanda pa next door aibvawo kuMalawi. Mudhara uyu aingoti pose pandaisangana naye aibva andiudza kuti uzosvika kumba kwangu. Saka nerimwe zuva ndakati iri weekend ndokuzoenda kumba kwake. Ndikasvika aripo. Ndichinosvika kuya takabva tatanga kukurukura. Akandirondedzera history yose yababa vangu, imwe yandaisatoziva. Ndokubva azondiudza kuti baba vako ndaida kuvasimbisa, but ivo vakaramba. Akabva ati, unoda here kuti ndikusimbise? Ini ndikabva ndati ndinoda kuti mundisimbise. Akabva ati, enda unotenga huku. Ndakasimuka paya ndokubva ndaenda ndikanotenga huku, ndokudzoka nehuku iye akabva andiudza kuti ndinoda ritori jongwe. Ndikabva ndaona kuti ndainge ndisisina mari, saka ndakazoshanda umwe mwedzi zvekare ndokubva ndazonotenga jongwe. Ndichisvika pamba pake takapinda mumba. Iye ndokubva atanga kuteya mishonga yake akaiteya, akati umwe wakatarisa kumabvazuva, umwe wakatarisa kumavirira. Inini
inini akabva ati ndinofanira kunge ndichipfugama pakati. Ndakapfugama kudaro akabva anditambidza jongwe riya, but ainge arisungirira nemimwe micheka, ndokubva ati jongwe iroro ndinofanira kuriuraya. Ndakashamisika kuti ko ari kuda kuti ndiriuraye nei, nekuti ainge asina kundipa banga kuti ndikwanise kurivhiya. Iye akabva andiudza kuti unofanira kuti uriuraye nemazino ako, ndiko kuti ukwanise kuva murume akasimba. Saka jongwe riya ndakaita rekubata nechepahuro, ndokubva ndariruma kusvika razofa. After rafa jongwe riya, iye akazoritora ndokubva arigura musoro, ndokubva atenderedza jongwe riya mumusoro mangu, ndokubva ati sumuka uende unorasa jongwe iri, asi kana wabva mukurasa jongwe iri usacheuka. Akabva ati paucharasirira jongwe iri urase wakafuratira ende usazocheuka. Mukutsoka pane zvimwe zvinhu zvisina kujairika zvauchange uchisangana nazvo, ukasangana nezvinhu izvozvo unhonge udzoke nazvo kuno. Ndakaita sekudaro, ndakaenda kuya ndikanorasa jongwe riya. Handina kana kumbogara ndatarira kuti ndainge ndarirasira kupi, ndokubva ndadzoka zvangu. Ndiri munzira kudzoka pakati perodhi ndakaona kuti painge pakane mazai ainge ari maviri ainge akaita machena. Ndakanonga mazai aya, but ainge akapfava singaiti, ndokubva ndamaisa muhomwe dzangu. Ndichinopinda mumba masekuru pakunogara paya, ndakabva ndaona kuti ndainge ndaputsa zai rimwe. Saka sekuru ndakabva ndavaudza, ivo vakaratidza kuti vainge vatsamwiswa nazvo, ndokubva vandiudza kuti izvi zvinhu zvawaita, zai rawaputsa iri unofanira kunge uchiriripa. Ndakavabvunza ndikati nhaye apiri, zai iri ndichariripa nei zvandisina mari? Vakabva vati iro richauya kuhope dzako, robva rakududzira kuti rinoda kuripwa nei. Vakabva vatora briefcase ravo muwardrobe, ndokubva vaisa rimwe zai riya, vakatora rimwe glass rainge rakashongedzwa nezvuma mumakona meglass iroro. Vakabva vati glass iri ndiro richange richikurakidza vavengi vako vose. Vakabva vanditi briefcase rangu iri randakupa, nditi unoona kuti richiri itsva, kana ukazotambira udzoke pano uchindibhadhara briefcase iroro. Ndakabuda paya ndokubva ndadzokera kumba, ende vainge vandiudza kuti mudzimai wangu aisazofanira kunge achibata briefcase iri kunyange zvodini. Ndichisvika kumba mudzimai wangu ndakabva ndamuudza kuti iri bhegi iri ndabva kuripiwa nasekuru apiri, hanzi imi mamufanira kunge muchiribata. Bhegi iroro riri ndo richange richindichengetedza mumabasa angu andinoshanda. Mudzimai wangu akabva anzwisisa. Ndichibvawo ipapo zvinhu hazvina kana kuzombonditorera nguva, ndakabva ndatochinjwa ndikanzi ndinofanira kunge ndichizoshanda mukicheni ndichidzidziswa kuva kuku. Murungu wake akabva atanga kutondidzidzisa motikari yake, achindiudza kuti iye aizoda kuti ndipote ndichiendesa vana nekuvadzosa kubva kuchikoro. Munin'ina wangu haana kuzotora nguva, ndokubva azowana, but kuwana kwaakaita mudzimai wake akaita zvekutizira. Ini ndakazotanga kurota hope, zai riya raita zvekukunguruka richiuya kwandiri. Paraisvika pandiri ndaibva ndaona panext pangu painge pakarara kamwana, but mwana uyu airakidza kuti ainge ari mwana wemudzimai wemunin'ina wangu. Ndakadzokera kuya kuna sekuru apiri ndikavaudza hope dzandainge ndichirota. Ivo vakabva vandiudza kuti ndiwo muripo unodiwa nezai iroro. Ndabva mukuudza sekuru ava mangwana makuseni munin'ina wangu akafuma akamukira. Ndabva mukuudza sekuru mangwana makuseni munin'ina wangu akauya akandiudza kuti mudzimai wake ainge abva pamuviri. Tichibvawo ipapo ini ndakazotanga kuita zvekuenda ndichinohodha madoro akaita sana chibuku, fodya nezvimwe zvakasiyana siyana. Ndikabva ndaita chishabhini changu pakomboni ipapo. Ndakazogumisira ndazotobva paprazi ndikatanga kuitawo zvemabottle store nemashopu nezvigayo. Asi pakazoitika dambudziko rekuti mudzimai wangu akazobata briefcase. Zuva rakabata briefcase riya, zai riya rakachochonya. Pandakanotarisa handina kukwanisa kuona kuti chainge chachochonya zai racho chainge chaenda kupi. Mudzimai wangu akabva astroka ndokubva azofa. Takati tichingobva mukuviga mudzimai wangu ndakatanga kuona nyoka mumba, asi nyoka iyi yainge iri diki diki. Saka ndaifungidzira kuti sezvo kunzvimbo kwandainge ndavakira kwaiva nedambudziko rekuti kwaiva nenyoka, ndaingofungidzira kuti inyoka dzemusango dzainge dzichingopindawo mumba. Nyoka iyi yakatanga kuonekwa nemukomana wechigayo. Aiti makuseni pose paaitanga basa rake aiwana muzasi mechigayo muine green mamba, but yainge ichiri diki panguva yacho. Isu tanga kufungidzira kuti inyoka dzemusango, asi kuti tiiuraye nyoka iyi yaiti netsei, because yaingoti kana ikaona munhu yaibva yasumudza musoro wayo yobva yangonyangarika. Makore akafamba, iniwo ndainge ndisingazivi kuti nyoka iyi yainge yatopanduka. Chaingonetsa ndechekuti vana vose vainge vachizvarwa nemunin'ina wangu hakuna airarama zvinoenda
kupi, vana vaingopera kufa. Ukuwo hanzvadzi dzangu dzainge dzisingakwanise kuita misha kana kuita vana. Ndakazotozviziva pakazoshaya amai vangu kuti zvinhu zvandainge ndakabatiswa nasekuru apiri zvainge zvapanduka. Amai vangu vakauya kuzoshanya nekuti ndainge ndaona kuti amai kuti varambe vachingogara kupurazi zvaisaita. Saka ndainge ndafungidzira kuti kana vakauya kuzotiona ndobva ndavatsvakirawo pavo, tobva tavavakirawo imba yavo nekuti amai vainge vakura. Nerimwe zuva wainge uri usiku, tainge tigere mukicheni, tainge tiri inini, mudzimai wangu nevana vangu. Amai vakangotanga kuchema vachiti, tarirai nyoka yegreen yapinda mumba umo. Pasina kupera nguva amai ndokubva vatanga kuchema vachiti, ndarumwa nenyoka. Nyoka iya takaitsvaka, hatina kana kumbogara taiwana. Mushure memazuva mashoma ini ndakazotanga kurota. Ndairota sekunge kumberi kwangu kwainge kwakaiswa box. Ndaifamba ndoenda pabox paya, ndobva ndanovhura box, ndaiwana mubox muna amai vangu. Amai ndavabvunza kuti kwa amai, ko muri kutsvakei mubox? Hamuzivi kuti zvinoshura here kuti munhu mupenyu anopinda mubox? Box rinongoiswa vanhu vakafa chete. Ivo amai vaibva vavhura maziso vobva vanditi, mwanangu, nyoka yako ndo yandiuraya. Vobva vatovhara maziso avo, ndobva ndatopepuka. Pakashaya amai vangu ndakatora motikari ndokubva ndadzokera kupurazi kuya ndichitsvaka sekuru apiri vaya. Asi ndakati ndichisvika paishanda apiri zvakabva zvanzi ivo vainge vakadzingwa basa. Hamene kuti vainge vava kushanda kupi. Nguva yacho kwainge kusina mafoni, vanhu vaitoita zvekunyorerana matsamba nei. Ivo apiri vainge vasitorinawo chitupa. Zita ravo raindaingovaziva naro rainzi Apiri kana kuti Alpheus. Senemi yavo ndaisaiziva, ndinongoziva iro zita rekuti Alpheus. Asi ivo vachitaura nababa vaiti vakabva kumasaidi kunonzi kumangochi. Kubvawo zvavakazopinda muZimbabwe havana kana kuzombobva vazodzoka. Saka handizivi kuti kunyange ndikada kuvatsvaka ndingavatsvaka ndichiti ndiri kutsvaka ani. Dambudziko rangu randiunza pano nderekuti zvinhu izvi ndoda kunge ndichizvirasa. Asi dambudziko riripo nderekuti iyi nyoka iyi yakazokura, ende kukura kwayakaita haichakwanisi kunge ichigara mumusha, inotogara musango. Apo nepapo inopota ichiuya mumba, asi pose painouya mumba inoita bonde neni, nekuti kubva zvakazoshaya mudzimai wangu handina kuzombogara ndaita mukadzi zvekare. Muchindiona ndichiuyawo pano, ndakatombofambawo munzvimbo dzakasiyana siyana, asi kuzhinji kwandakaenda vanhu vaiti izvi hatizvikwanise. Kumwewo ndakaenda zvikanzi munhu akandipa zvinhu izvi achiri mupenyu, ende iye ari kugunun'una kuti munhu uya ndakamupa chinhu changu chikamuitira pfuma, asi iye haana kuzodzoka akanditenda. Saka ukakwanisa kuwana munhu iyeye, ndiye anokwanisa kuzokugadzirisira zvinhu zvako izvi. Ndakambozama kuisawo nyaya yangu mumagroups epafacebook, asi ndakaona kuti vanhu vazhinji vaiti enda kwakati, enda kwakati. Ndichizotaura nevanhu vaya ndakazoona kuti vamwe vacho vaingoda kundidyira mari, asi zvinhu zvangu vasingadi kuzvibvisa. Kana mukandiposterawo nyaya yangu, ndanga ndichikumbirawo kuti muzondizivisa nditevererewo mumacomments. Zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana anondisunungura, because pandinorwadziwa napo ndepekuti kana ndikatarisa vana vevana vangu handidi kuti vazosara vachitambura nekuda kwezvinhu izvi zvandakabata. Ndiri kutsvakawo anokwanisa kundibatsira kuti zvinhu izvi zvinge zvichibviswa pamusha pangu. Pane umwe wandakambodaidza akati iye anozvigona, asi mari yaakazochaja yainge akawandisa. Pari zvino handisisina kana chandiinacho, zvikayo zvakapera kufa, zvipfuwo zvangu zvakapera kufa. Ndangosarirwa nemusha wangu neimba yangu iri kuHarare, ndo mari inotondiraramisawo iyoyo. Kana mukaposta please ndiziviseiwo, nditevererewo mucomment section. Vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa naHaiti. Pava kuda vaya vanogona basa chairo, asi vari kuti anzi pari zvino handinawo chandiinacho. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hello Mkomanashe, murisei. Ini ndifunga handizwe ndingaiti confession iri kana kuti dambudziko. I think zvakatanga ndiri mudiki. Nditsoke ndingotangira pazvavo izvozvo. Ndakapinda mumba ndakaroorwa. Ndaroorwa ndikachata. Kata vana vangu 3, musikana 1 nevakomana 2. Ndobva ndabva munyika yeZimbabwe pandabva ndagara muSouth Africa. Ndogara zvakanaka. Asi zvakazotanga murume akubuda kusvikira tairwa. Kuzodzimara ndaona kuti hapana kwandinosvika. Ndobva ndasiya. Asi kumashure uko
pakaroora murume wangu ndakazokuti kuna vakabva kumbira muchato ndipo baba vangu vati pakanaka. Asi chakazondishamisa ndechekuti muchato wakusvika wakati uri musi wechina wafonerwa natete vangu vakanditi uya kuno ndovanoenda kumba kwavo. Ndichinosvika vakabva vanditi zvanzi zvena hakuna munhu achabva kumba kumarondera achiuya kumuchato wako, nemhaka yekuti baba vako vati vada kuona anosviti baba. Ndakati imbori mhaka yei yasvika kuti vadaro? Vakabvumirei kuti muchato unge uriko? Pane chikwereti here kana kuti pane chichiri kunetsa? Zvikanzi ndo zvavataura. Ndafonerwa navamwe tete vadiki ndovandudza, tete vakuru ndovaidaro. Ungeri first born mbamana baba. Ndakapererwa ndikazvinotodii kana tete tochitoenda kwasekuru. Sekuru hanzvadzi yambuya vakabereka baba. Ndobva taenda kumba kwavo, ndobva tanovaudza, ndipo vakafona vafonera bamunini. Vanotera mashure mavo zvikanzi nabamunini uyai kumba mangwana tironge nofanwa kuti zviitwe. Ndikati aiwa pakanaka. Ndakamukira kuseni ananga kumba kumarondera achibva kwandaigara. Ndanosvika kuya ndichisvika zvikanzi bamunini havasisipo, vatofonerwawo kumasvingo kutyuru, vatonzi vatouya izvozvo, saka ndokwavaenda. Saka pochiitwa sei? Zvikanzi nagugu mai vababa indinogona kuenda, asi manje ndingaenda kumuchato ndiri ndega here? Zvikanzi kuvasiya varayira bamunini vangu kuti kuda bamunini vadiki third from last. Zvikanzi ndovanzi vaende. Kati tinotinoona kusvikanzi endai kumba munoona. Takaenda kumba kuya zvichokwadi, ndikasvika ndikavaona, asi bamunini vakatanga kutsika-tsika vakati ainini mukoma ndinovaziva, handikwanisa kumira panyaya dzandisingazokwanisa kumirira mangwana. Ndopakanzi natete vangu vandakanga ndaona vadiki second from last. Zvikanzi atiendei kwamai, kureva kwamai nini kuna baba vangu vati tuye. Vanaenda kwabamunini vaye, kwaitiwo nemufambo. Vandanosvika vatavaudza, ndovakasikotaura kuti zvanzi bamunini vadiki ava ndivonga vaende. Ndipo vati chandiiti, toenda ikoko izvozvo tinovaona. Akasvika zvichokwadi namai nini, andamai namai nini natete mbuya ndakasvika varipo patakanga tangosiya kumba ikoko. Bamunini vachiswoudzwa, bamunini vakambotsika-tsika vakaramba, vakati nini mukoma ndovatya. Kusvikira tete vadiki vazoti aingana musiri kuenda, ini ndinoenda sinzwi natete vakuru, ndinosvika ndobatsirana navo. Kana ini musingafariri chinhu chaikanaka, mwana musikana atanga kushata munomusha motadza kufarira maakutoita kutanga ameno. Vachipedza kudaro ndakavasiyira mari yebhasi. Vakazobvuma bamunini vaona ndakutosimuka ndarama, ndobva vazobvuma. Ndandati because tatakatosotogona kuvatumira kombi yekuti vatakure, asi neushoma hwakange uine vanhu vacho ndakazongosiya mari dzemabhasi. Ndakasimuka natete apinda nemutevano chinhonga zvandaida kunhonga, ndobva ndaenda. Yakanga yaFriday. Saturday ndobva tagadzirira muchato. Pastor waindichatisa ndakanopfekedzwa kumba kwavo. Tanosvika kuchechi, muchato wangu wakanzorutanga na 10 dzeye dzakachaya. Bamunini havana kubudikira. Ndakachema. Rakave zuva rangu rekusuwa kunze kuti ndifare kuti muchato, asi ndakasuwa. Ndaichema nzvimbo pamuchato ipapo. 10 dzachaya, 10, 11 dzachaya. Zvikanzi mufundisi ndakutoenda, ndinemwe muchato wandirikushatisa nahafu 11, saka ndakutoenda because imi hamuna kurongeka. Vakutobva vatisiya pahori pakana tete vangu, mufundisi ndokumbirawo kana zvichiita kuti ndimuchatise nekuti ndakangofanana nababa vake. Zvikana mufundisi nemasinema akafanira vakati tete ndobva kuburitsa chitupa. Zvikana mufundisi kana matendera because munenge mungori baba. Ndobva vati ndinokwanisa. Nguva yakandichigadzirirai mupinde muhoo ndonguva yakabva yasvika ndandatoburitsa gumbo 1 motikari kuti ndibude tipinde muhoo.
tete vakuru vakabva vasvika. Tete vakuru vasvika ndo vakabva vazoti kuna munin'ina wavo, hamuzvikwanisi mangwana kana mukoma wenyu wakutaura, chirega ini ndipinde naye, indinozvimirira ende zvechokwadi tete wavo nababa vangu vaimisidzana. Ndo vakazopinda neni, ndo vakandipa kumurume wangu tete vavo. Muchato wakazoitwa tiri pakati tatopedza kuchingana mavhozi, ndatopfeka ringi, ndo pandakaona bamunini vachipinda nevanhu vakanga vachibva kumarondera. Aitinzadza toma 2:12 tongodza vakasvika, asina ndatochatiswa natete. Ndobva tazogara tichizobva kunyika yeZimbabwe takuya kuno kuSouth Africa, takatombogara zvakanaka. Murume akazombotanga kuchinja, kutadza kuzvinzwisisa kuti zviri kuita sei. Akutanga kubuda kuita zvemagirlfriends, mari akutotaura pachena kuti hauna zvandokuita zvaunondiita iwewe, nekuti iwewe hauna kana zvaunogona kundiita, hauna kana hama inomira newe. Wakazi aitaura zvaanoda because aiziva situation yangu. Kudzimara takazosiyana, ndobva tagara. Ndakazoenda kumba mushanda, ndadzokera kuZimbabwe. Ndasvika kuna mai vangu, ndobva ndavaudza. Mai vangu ndobva vakati chienda unoudza baba wako kuti ndozvaitika. Ndokwira vandaenda, ndakandosvika ndikavaudza kuti ndo zviriko baba. Svikadzi nababa vangu chaachigondora chaachimombe kusatunga urema hwacho. Uchisarudza kuti unoda kugara neni here kana kuti unoda kugara namai vako. Saka ndakabva ndangoona kuti upenyu hwacho hwakaoma. Ndakagara ndichiti pamwe zvichaita nani. Kubva ipapo amira neni ndamai vangu. Ndofunga after 2 years ndabva kumurume, mai vangu vakabva vashaya. Upenyu ndobva hwakatanga kuoma, mai vangu vashaya. Ukaenda kwababa ukanovaudza kuti zvinhu zvakaoma, vakutaura kuti zvakatiomera tese. Ndikanga ndori mazuva randakaenda ndikasvika ndakanga ndataura navo ndikati ndoda kuti ndinowedzerawo mari yerendi. Zvikanzi uya ndasvika, kwabva vasvika zvikanzi ndakati zvinhu zviri kundiremera. Zvikanzi uya tifambe timboona kuti chii chiri kuitika. Ndobva ndasvika zvikanzi pana sekuru tida kuendera vanobvisa mhepo. Ndikati pakanaka. Zvikanzi namai nini hamotoenda mega because nei handisiwe dzinza renyu, handina muchupo kana sinemu yakafanana neyenyu. Tikati ndizvozvo. Nguva yavakati tizoenda takafonera mai nini vakabva tanzi baba vadhakwa, saka vakwanise kuenda. Tikati saka tozviita mangwana kuseni. Zvikanzi mangwana kuseni tichimuka tichiendako, takasvika zvikanzi baba vatodetswa kubasa vaidhiraivha matiraki. Zvikanzi baba vatoenda kubasa kare. Kubva ipapo kana ndikati baba vangu ndoda chakati, vanotaura kuti havandida, havandifarire, havatondida, havandifarire zvachose. Saka upenyu hwangu hwakangooma, unorwadza kurarama. Ndakazoti ndagara ndofunga after 10 years ndobva ndafunga kuti pamwe ndikapinda mumereja pamwe zvakare ndogona kurarama, but mereji yacho iri kundirwadza zvisingaiti. Murume kutaura kuna hasenze, but ndiprofessional auto and panel beater, spray painter, asi basa raramba kumuka. Tiri muno mujoni ndanzwa nezvikwereti. Kutaura kwandiri kuita mwoyo wangu uri kurwadza. Ndanzwa nezvikwereti. Zvikwereti zvandinazvo zviri kundirwadza. Ndotombofunga mwoyo kuti kundadi hangu kuzvipfuudza ndazorora ndozofunga mwana wandinaye muchechi ane 2 years kuti kana ndikanzi ndazorora anochengetwa nani, anokwanisa kumutarisa. Asi upenyu huri kundirwadza kurarama. At least pamwe dai murume aisenza ndaigona kuraramawo zviri nani. Indinosenza kamari kandotambira kadiki-diki. Asi zvakangooma. Ndaremerwa nazviri zvikwereti zvandiremera. Ndashaya kuti ndobuda mazviri sei. Zviri kundiremera, zviri kundirwadza. Kutsvaga kuti ndibatsirwe neuyu hapana. Ndakazama kufamba, ndikanzi nevamwe endai mapostori, ndikapinda mapendakosti, ndikanzi endai kuchiwano. Ndatambura, handizivi kuti ndingaonawo chingandibatsire ndikubatsirika. Chii? Please mukomana nevari kunze nevachanzwawo, kana kuine kwekuti ndogona kubatsirika ndibatsirike. Ndaremerwa neupenyu. Nguva zhinji ndinochema, ndoshuva kuti kundadi hangu kungozvipfuudza ndazorora. Ndobva ndafunga kuti zvandisina anondida ko vana vangu vanosara vachiita sei. Ndodambudziko randinaro. Kana maposta muzondiudzawo.
That was a message yatakareceiva kuna vahanzvadzi vedu ava. Kana kuine anyone who is willing to help her, please inbox me tione kuti vangabatsirikana sei. We'll come back with another episode.